muri Zimbabwe tofara kusangana nemi pano pachibanda TV ezita rangu ndikuwa Christina kana kuti Elijah Okwamukorwa. Muri Zimbabwe kutaura ndisangana nemi pari zvino ndiri munzvimbo yeStonebridge ndauyawo kuzokurukura nemudzimai anoti iye vana vake kabereka vana vake vana ava vakangotanga kuita sevanorohwa nezvidhoma vamwe vachiita sevanopenga. Tikatauya pano kuti tikurukure nemudzimai uyu tinzwe kuti dambudziko iri revana rakatanga sei uyezve upenyu hwevana hwakamira sei. Apa zvino ndiri kuchingamidza mama makadi yedu makadiyo chekutanga kuda kwenhau yevana kana uri mudzimai akabereka unomunyatsodzwa kuti hazvisi mhuri kubereka neuri zvawakatarisira asi zvoenda nepano. Saka totangwa nechikurukuru kuti dambudziko revana rakatanga sei ndokurwa nezvidhoma nekuzorwa kwavanoita zvichitipa nhoroondo yake. Ndine vana vangu vatatu vandakaita nemurume wangu kuchitenda. Saka baba vacho South Africa vakandisira vana saka ndobva ndazoona kuti ndakundikana havana kudzoka South Africa vandatanga kuuya muno muHarare kuzoshanda. Ndobva ndatanga kushanda ndobva ndazowa ndikuona umwe murume wandakwanisa wangu uri kuSouth Africa ikoko. Saka ndakazokwanisa kunotora mwana umwe musikana kumusha ndikatanga kugara naye nemurume wandakugara naye. Ndatanga kumudzidzisa kubva grade 4, 5, 6 baba wacho ndobva wazodzoka grade 6. Ndobva ndati ndimuendese kuholiday. Ndobva ndamuendesa kuholiday tikati unoonana nababa wake sezvo wangu wanenge wasingaonani. Ndobva asati adzoka kune kuchikoro ndobva ndatonzwa kuti mwana akukarara. Saka ndakatombozvitora kuti kukarara kuita sei. Ndobva ndazokwira bhazi vandaenda kwaChenda. Ndobva ndatosvika mwana uya achitokarara achitotaura zvemusha achitomanifesta nyoka achitoita zvenyoka zvikauya aita senyoka. Imwe mhepo ikauya yechikwambo otaura kuti ndini nhingi achitotaura nezita achitoti ndikuda kudzipwa otomboshipwa huro tinoratidza kuti munhu atodzipwa. Ndobva tatombofamba tiri kumusha ikoko nehanzvadzi yake ndekutangana nababa wake sezvomusha kwandanga ndakaroorwa. Ndobva zvaita kunge zvaita nani. Ndobva ndatuma hanzvadzi yake kuti chienda unotora mwana ndimbofambawo naye kuno kuHarare kuno. Ndobva akwanisa kuuya naye. Ndobva tambofamba naye kumaprofita kwakabatsirwa zvakaiita naye. November ndakazoshedzerwa uku kumberi uko ndamutuma muriwo apa padhema. Ndakazoshedzerwa chinzi mwana wenyu adonha. Akadonha mbva akwanisa kumuka. Ndobva ndanomutora ikoko ndakatosvika akatodonha. Ndobva ndauya naye panapa. Ndobva ndangomufonera umwe madzibaba unombondibatsira mbva zvaita kunge zvanani. Ndobva December ndobva ndatoti hanzvadzi murume wevava mwana wangu wekutanga chiuya titambire Christmas kuno kwano ayagara mukadzi wake. Tatotamba Christmas zvakatonaka-naka. New Year zvakanaka-naka. Musi wa13 ndobva ndakafonerwa nalandlord vaigara nemwana wangu mukomana. Anzi uya mutore mwana wenyu ari kuita kunge akura sachi uyo wekutanga yakatanga kurwa futi January uyu atanga futi January mukomana mukuru. Ndobva ndanzi uyai mutese uyai muone mwana wenyu anenge akura sanjeri. Saka yakabva atora foni ati mama muri kunyepera handisi kupenga. Ndobva ndati kana vasisasaka kude ikoko kune imba panapa pandogara pane imba isina zvinhu chiuyai kuno kundikubhadharirei kuno mugare muri kudhuze ndichikuonai. Ndobva vatotsvaga mota yavo nemukadzi. Ndobva ndatoti ndokuta pay forward ndobhadharira kuno. Ndobva vatotakura zvinhu zviya ndakatogara panapa. Iye akabva asiya mota kurodhi uya achimhanya gurugwa risina bhandi asiya mota kumashure. Ndobva ndatomuona apa hana yangu yakabva yarohwa ndakaramba ndakangogara. Ndobva asvika panapa mbva amhanya kumugodhi ubva abata umwe kamwana kangu kari panapa ada kukaisa mumugodhi. Saka hanzvadzi yake yekumanifesta gore rakapera ndo yakabva yamubata aida kupinda mumugodhi vatanga kuzvidira mvura muviri wake. Akatoona kuti kwakutora sachi kutopenga kakwakutoita. Ndobva tatoona kuti zvinhu zvacho hazvina kutomira mushe. Ndafonera vana baba mino panogara kuStonebridge kuDDF ndikati uyai muone zvakuita mwana wenyu. Ndobva vauya bamino vacho baba vacho vanogara kumusha. Bamino vacho vabva vauya paya vatione zvaakungotaura ngozi mumusha zvakabva azoti akungorotomoka akutorwisa vanhu. Ndobva tatanga kumusunga netambo. Ndamusunga netambo zvaiti zvikauya zvopera vati ndisunungurei. Ndobva tazomisa mumbaumu kumanheri ikoko
ndobva atanga kungotaura taura semunhu atatoona kuti munhu akutopenga kupumura hembe dzese. Varume vamaraini momo vakatadza kumubata nguva iri ku5 tibatsirewo munhu achimhanya mumauswa mese umu. Saka vamwe vanhu vakatanga kutaura kuti haasi madrugs here, ndogona ari madrugs. Kati kuti kudaro mwana haarambirwe semunhu angasenza aita zvokuenda kumaini, hatimurambiri. Nguva idzodzo paaiita izvozvo, hanzvadzi yake iyi yaibva yatanga futi kukarara. Uyu achipenga, uyu achikarara, uyu achipenga, uyu achikarara. Tati zvinhu izvi hazvisi zvimwe chete here. Ndobva tamusunga tambusa nhasi. Baba wacho wakabva uya semangwa, tamusunga usiku hwese netambo. Baba wacho vabva vakavhuya mangwana acho. Ndobva vamutora panapa, ndobva vaenda naye kupi? Murume wangu wekutanga uya. Ndobva vaenda naye kupi? Uko. Ndokwatanga kupota tichienda unomuona. Saka hama dzangu inini kune mumwe munhu asinoza kugomosi. Takati timbomutora munhu ichi amboende kupi? Kugomo. Dzimwe dzenguva madrugs. Kureva mukomana uyu. Nekuti anga akuita zvekurwisa vanhu, kungogara akasungwa patambo. Abva aenda kugomo kuya kuya. Kugomo kuya takatoona zvanga zvatowesi. Nekuti munhu angaita violence vanga masekuriti yange yakupota akatorohwa musana nekusateerera. Plus mapirisi, plus kana iye dhokita chakatotaura kuti pana prince hapana change. Hapana change. Dai muri vamwe maita sei mambomutora manofamba. Ndobva tanomutora kuchipatara kuhospital. Ndobva tamudzosa kumba. Anga asingatogoni kutaura, cheya dzatobatwa idzi haachatonyatsoudya. Saka tandichiti kuno kumusikana tichimusiya kuno kuchipota chiyambuka kuti chinoona. Ndokuna baminimuna womurume wangu wekutanga. Ndokwaanga akugara. Musi wechingano ndasiya musikana kuno atori right. Uyu ari uku. Saka uyu kumanheru kwacho akatanga futi kutaura zvechikwambo zvambotaura musikana. Nekuti ini ndakatomborara uku. Ndobva ndasiya musikana ndazodzoka kuseni. Ndobva musikana uya vatamuseka chisaro chowachawa chenhasi Friday uzonotora mwana. Ndobva taenda kumhero. Ndikutofonerwa takagara panze nemanext door. Uye muone zvekuita musikana. Ndikati aita sei zvikanzi ari kungochema chingokarara. Ndobva ndamhanya kunokwira kombi kuDDF. Kwaburira kamamba magolisi kwakutohwaya mota. Yandakatora pamagolisi. Kutosvika mwana ndakatosvika saidi rake rese rakatsvuka ropa nekuti aiti mama akati ndikurohwa isingazwedumbama. But waizoona red purple kuratidza kuti munhu atorohwa mbama kusaidi achiti ndikurohwa futi nebanga pai. Ndiri kunditambira mbiya yawakabata ndokuti mhanzvadzi yako ite sei ipone. Ndotambira here mama? Ndikati utambire zvinhu zvimwe tsvina. Manje ndiri kurohwa. Achirohwa ndobva tabva naye panapa patamhanya kudai takazorairwa neumwe murume zvikanzi endai paZCC pane imwe chechi. Ndopatakazoenda paZCC pai. Mwana wangu ndopakasvika ndobva vatanga kumubaibai nechipikiri. Vachimushandira mashandiro avaita mhepo yabva yandonyarara. Saka tichiuya nehanzvadzi yake pano futi. Taenda nehanzvadzi yake but hapana zvaakanyanya kuitwa. Ndobva tazongodzokerowo kumba. Ndobva zvangoramba zvichingodaro kungokarara kusvika vemhuri yekumusha kwachienda mhuri. Vatoti vana ivavo ngavambouye kupi? Vambouye kuno kumusha tione kuti pane chinochinja here. Timbofambawo semhuri. But vamwe vacho semhuri vana baba vamwe vari kuramba. Izvozvo zvarongogara kumusha akaita akangosungwa netambo hapana chenji. Maprofita inini mari yacho ndiri munhu ari kugara nemumwe murume. Ndamboburitsawo mari dzandabudisa ndasvika pakupererwa kuti handisina kana pekutangira. Baba wake murimiwo. Havana vasati vane mari. Akangogara izvozvo kumusha ari kungosungirirwa. Wakabva wazosvika pakabva wafamba kumwe kwawakaenda. Ndobva tete vamwe hanzvadzi yemurume wangu ye. Vangwa kumanifesta futi. Vakatombomanifesta kudhara vanhu vakati akunyepera tichiri varoora kudhara tatambozvara vana. Vakanga vakutoregera futi vakukarara futi. Sezviri kuita musikana. Saka ine zviri kungoti zvikambouya kumusikana zvoenda kumukomana. Zvikauya kumusikana zvoenda kumukomana. But hapana kana rubatsiro kana chii. Kureva kuti vana ava vakazotorwa neukama vari pachikoro. Vese vari vaviri. Vese vakazongotorwa ripiri vakati tingogara nawo tikaona anotibatsira wangogona kubatsirwa vari vangani vese vari 3. Ko uyo wokupedzisira zvanga zvatanga here kana kuti musikana umwe mwana
wacho wechitiri hatitwava ndowatangitaura mukoma nemusikana wechitiri wacho mwana musikana wechitiri wechitiriwo ndo wechitiri pane mukomana pakati uyo asati akurwara first born nethird born ndo vane matambudziko asi pane hapana zvamaimboona uri pane yacho asati atanga kurwarei anongori nekamuti kekuti unogona kutomubvunza kuti ko wakatsamwei ogona kutoramba wakanyarara nekusateerera hake uyo asati taona kuti pane zvichiri paari asi ava tu ndo vanyatsodudza kuti paane dambudziko paanokarara vana ava pavanokarara kana pavanotaura togona kudai kutaura mazita kana asi kungotaura kuti pane vavanodudza here kama pavanenge vachikarara kuti ndinhingi ari kuda kunditambidza mbiya ndinhingi ari kuti ndiite zvakati atoripo sekuru munin'ina wasekuru vake anototaura nezita nekwakatorwa chikwambo chacho voshedzwa vanotoramba ini pandakatomboenda first time vakanzi kana imi musina zvamunoziva imbouyaiwo pamba muonewo zviri kuita mwana ane madzvanga ari kungomhanya ada kuenda kunozvidzira mudziro sei musina mwoyo havauye izvozvi pauya mhuri vakabva vatotisa sekuru vamwe chete ivavo vamwe vacho vaimboramba vakazosvika pakubvuma asi ava vakachengeta ndivo vakachengeta murume wangu bva ari mudiki kusvika akura akachengetwa ana bamwino vapi ivavo saka havasi kutobvuma zvachose vanotongoti mhepo iyoyo kana iri yangu idzinge idzoke kumba kwani idzoke kumba kwangu munhu atoriko atori mupenyu wokutoti padara haasi kutobvuma haasi kutowanikwa zvachose havatodi kana kufamba havatodi vanongoti mhepo yacho kana muchiigona isairire idzoke kumba kwangu havasi kuita tangadongonzwawo mukunzwa sei semubereki sekutora kwanaita kutanga tazviziva muchiona vana venyu vachidai unosvika pakupererwa pakutopererwa chaiko chaiko kwekuti ndakambodemba kuti dai ndisina here kuroorwa ndakagara nevana dzimwe dzenguva pamwe mapurofita anga ndandosvika pakufunga zvakwadi kuti pamwe dai ndakashingirira angu nhamo ndiriko kumurume nekuti mamhepo angona kusairwa usisipo uchingonzi hapasina mubereki wemai ndosvika pakupererwa kuti mwari ndoita sei vanawo ndakavaita ndiri mwana mudiki nepamusana penhamo futi kwandakabva nanhasi nhama haisi kumbondiperera saka ndosvika pakugumirwa kuti nhai mwari nhamo isingaperi yakaita sei ndinosvika pakushungurukisa shuwa vari kuona kurwadza saka tinoda kungokuti baba avaringo vanenge vachiita chiva munhu akutoshungurudzika vanga vatoconfused nekuti mwana wacho kupenga kwaanga akuita anga akutaura kuti aitaura zvezvemashure baba makatisiya namai muchienda kuSouth Africa mai vedu vakasara vatichengeta saka imamusi baba maitisiya sei maifungidzira kuti amai vangu vachachengetwa nani vachitenda mugurumu wandogara naye kuti ndiye munhu anga achitichengeta ndiye munhu akachengeta hanzvadzi yangu kuendesa kuchikoro saka imi mamusi baba vangu saka vangu vamakana kudai vakatombosvika pakuteka girachi iwo sei iwe uri kutaura nyaya yakaitika mumashure uchipenga ndikati munhu anokurudzira sanjere achipenga nezvinhu zvakatoitika kudhaya saka vangu vato vanhu akatozosvika pakutozotema mababa vake vakatosonwa masitichi baba vake chaivo pavanga vada kumuendesa kuchipatara nekuti yanga akubvunza kuti baba pandakarwara inini pakarwara chenyu makamuendesa here kuchipatara hamuna ndozvengondirwadza mukondiendesa here kuchipatara saka baba vacho vaita nharo saka pavakazotosvika pakuti asi vakatotemwa vakatosoneswa nemuzukuru wangu masitichi 4 apa vakatemwa nedombo baba vacho vanga vari munhu wekuti anga asisazanyatsonzwisisa kuti iwe zvauri kutaura ndezvechokwadi iwe chiti uri kurwadza ukurwara but pavakazoona achienda kuchipatara zvisina kupera achizonzi auye kumusha zvichizotanga futi kumusikana ndopavakachitanga kubhileva kuti saka ichi imhepo hazvisi zvokuti ndezvekunyepedzera imhepo zveshuwa dokta chai akasvika pakuti pana prince totarisira kuti 2 weeks munhu wemadrugs anenge zvenge zvachinja but pana prince hasisi kuchinja either tikambaya jekiseni inonzi CBZ riya rinoradzika riya haasi kurara hapana chinji
anga angoperezeka kudya anga asingadyi. Saka wakatoti zveshuwa mamwe manesi akabvunza munozvitenda here kuti mune mweya yetsvina, zveshuwa mweya yetsvina here, ndokutobutswa wakaitwa prinzi tichimubvisa gomo tichienda naye achienda kwachienda mukomana uyu ane 21 musikana ane 16 years. Musikana chikoro chakatozopera nyaya yainetsa ndeyekuti mwana uyu anga angoti akada kuenda kuchikoro otodoka, haana kuzotomboenda kuchikoro. Ndakugara naye pano tikamboti zvapera ngaaende, akati mama ndada kuenda kubasa, mbaadzoswa after pane 2 weeks chete kuti mwana wenyu atori neproblem. Saka ndongogara naye pano, ndandichigara naye panapa, ndotogara naye. Uya mukuru uyu anga atoranga nemukadzi wake nemwana wangu achitogara vega. Vataura zverubatsiro rwamunoda kuzimbabwe kune vari kuona rubatsiro rwandinoda kuchema ndorwekuti hakunowo here vanokwanisa kutibatsira kuti kana tikazoona hedu mari semunhu, kana kuti ndikakwanisa kutengesa kana zvandinokwanisa kutengesa zvimwe zvemwana wangu, anokwanisa kutibatsira tozoti totsvaga mari hatina, kune vanobatsira. Ndozvatiri kuda kuedza kuchema kuti hakuna here munhu anokwanisa kutibatsira, vanobatsira kuti arege kupenga kana kuti dambudziko remumba mangu ripere. Ndokunyanya kuti kuchema kwandiri kuti murezi panapa mama azobereka nemurume wenyu mwana uyu haana dambudziko vari kuona vari kunzwawo vachabatsira vanokubata kana kutibata isusu pachibandamende tobatsirana kuti vana venyu vagone kuraramawo vadzokere pakuita zvamanga makaronga kuzoti muchaita nevana venyu, kwete zvekuti vana vanenge vachipenga vachiita zvavari kuita izvi. Taurisei toda kuziva ukama hwauinawo pamusha panapa neavo vese vari kutaura kuti vari kurasa njere, vari kurohwa nezvinhu. Ini panapa murume wako uyezve wabereka unenge wakutofunga kuti mwana wangu zvikamira anogona kubatsira arapwe apore aende mwana wedu aibuda achitoenda basa achimutengera mapambo achivawo chikafu aikwanisa anoda kuti
Mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo kuno kuStonebridge, inyaya inosiririsa, inyaya inochemedza. Mhuri iyi yapoterwa nekwatiri, ikati kutsvagawo batsiro, tikati regai tiuye imi nesu tigone kuti tingabatsirana sei. Hazvizi nyore kune vabereki. Unonzwisa kuti kana uchinge wabereka mwana wako unenge une zvawakatarisira pamwana wako, oti wakatarisira chakanaka chakaipa chinouyawo, unoti pane chakanaka chakaipa hachishaikwi. Asi amai ava maona vachibudisa musodzi kuti handina chandinacho, nyangwe ndikati ndinoda kunobatsirwa, nyangwe vanobatsira vacho handina kana mari, asi ndiri kuda kuti vana vangu varapwe mhepo dzacho, zvidhoma zvipere. Tachikurukura zvakare nemudzimai wemukomana achitaura kuti pano kana mari yerendi chaiyo handisati ndabhadhara chekudya, mwana haana mapamba. Toreva kuti mhuri yeZimbabwe upenyu hwemhuri iyi hauna kumira zvakanaka. Saka tiri kungouyawo kwamuri isu seChibanda Media, kune vese vari kuona vachada kubatsira, munogona kutibata panhamba dziri paskrini, tibatsirane nemhuri vanorapawo vakasiyana siyana, munogona kutibata zvakare. Saka ndiyo nyaya yatanga takuzoita kuno kuStonebridge. Until we meet next time, Zimbabwe, don't forget to like, follow and subscribe. Zvakare udzawo mumwe wako nezveChibanda Media kuti pano unodzinzwa dzese dzaunoda, nyaya dzinonakidza, dzinosomesa, dzinochemedza, tinenge tichingoya nadzo nyaya dzenyu. Saka kuti sarai zvakanaka, ndini wenyu.